iwe kuchena Jesurindombo nariri Jesurindombo kushikira nariri ini ndichamutevera kumutevera nariri ndichamutevera kushikira nariri ini ndodada naye kushikira nariri aiwa ndinomunamata hela kushikira nari murimo nasi yose muri dombo hela muchizvikuza mega nasi marumukira muchikoroba vakachibhulesa imba vachikoroba nasi ndo first day ravakoroba kudai nasi kune mhepo muna ungwanda wakawanda kune ava kune imbuya vachiita sei vari kubikira makadai saka ndo shedhi yavo iyi vanenge vachibikira kana kuti yavaingobikira vakare mvura payainaya ndodura zvakare ndakangana mbuya muchigadzira ndakanzwa kuti iri dura iri dura pasi teitaipa adenga pa asi mukati macho mundozotla kuikira kuzonyatsa kumupinza izvo mune huku iri kutokandira mune huku inotokandira mudenga momo pamusoro saka izvo zvamunoona izvo mukati umu mukaenda mberi kusvika ukoko ihovhoni yedura iro kusvika kumusoro ukoko chidura ravo rambuya irori saka pekutanga ndasikahwisisi ikasendo paiti ndoda kupinda mudura izvo ndio mudura macho nemo ndari kuriona futi nepanapa ndodura rambuya iro ndomunekera ndofunga mune dzimwe hembe ndokwanisa kuti vaisa munomu kuitira makosho ndepekugara saka ichi chindo chiri kudhivhaidha mapango aya asi mapango aya mozambuya akadonha munhasimuki nekuti akakurisa saka aya ndodura rambuya ripamusoro apapo iyo pasi poita kitchen saka mbuya tiudzei sei muri kuisa mvura mubhodho uyezve musingaisiri muchikanga kana muchikari taurai tinzwi tinotesera mubhodherero kuchena maheu topedza kuisa rekatoisa ndotokanganwa mvura ingazopisisa zvikaita mapundu zvetinoita vazukuru tinodai tokurunga kasi Abrahama uyana musika kasika zvinoita mapundu mvura yapisisa ikasira nawo musika saka apa ndo mavambiro atinoita madirwa edu aya tichidanditi apa mashandisa hufu hwechii apa ndashandisa upfu hwemahogwe namapfunde makasanganisira ndakasanganisa namapfunde kasi uri kupiko ndati kasira nomusika kasira titi ndipa musika hauna kumbosukwa iwe ndoyekera yacho iyi
Adizo zvofanira sei asikudunduvira ere? Toto iyo zvindikazvidai ndobisa ndesa mubhaketi manje. Nongopisa chete ndozoti ndopisa kana zvavira. Saka motosika sesadza. Andotosika yapisa izvezvi ndobisa ndesa mubhaketi rangu. Zvozovira mangwana zvinoswera. Tichitarira. Saka pazvichakwata kuti mukangodero hazvitokwati ndorega kuti zvigokasira kuvira ndozokwati saka zvavira chaizvo. Saka mungodziisa. Dziisa. Wambuya anogara mubhaketi. Kuriza mbuya zvinakuridza iri. Kutoitirawo mukwane. Vanana vazukuru vakwane. Ndichazo musi wondopisa ndowedzere mvura manje zvichikwata. Chasadza ere zvinovira ere izvozvi? Zvichavira. Zvichavira izvi. Iyo zvinokura hangu. Zvatoite? Eya. Ndiye muchandisevera nememi. Zvatoite ere papa kuzvamatita 2 seconds? Zvatokwana zvezvindomira kuti zvovira. Mabota iwaya. Zvichazotora upfu kana zvapora. Afunde akamera teisa umu zvokasira kuzovira. Toda mbomira zvipore. Iri ndo rinonzi sadza ramaisa umbuya. Harisi sadza. Ndo mabota achewa. Ndo mabota. Saka maisire imvura mangodingweta nemvura inotonhora. Tine inotonhora. Ngada inodziya. Ndokuti zvidii. Zvikapora. Ndotora mumera manje ndoisa. Muchazoona ndesa mumera. Panguva dzinoteverapo. Ndo chicha muri kuita tutorials for chi? Madirwa. It was the first stage guy. Kata toku second stage. Anda katanga first ye mapfunde nyama inyurura. Kapu ya maisa mozodi manje. Kapu. Ndilerega iri monyobo. Kuti zvigozodi. Kando ndinomberega ndondebisa ndava mbaimo. Mune zvamunegozoda kuti zobvisa. Kuzobisa kudai. Anditi na mabotawa ndodzimadai mupodo. Muchisukurudza. Saka pamani mokone sepi? Ndondesa mbamangumo. Muzenge makutobviswa matsva neekerere. Ndotobisa matsva namadirwa akwa. Asi kune mhepo guys, saka mukazoho uchinzi vhuruvhuru kune mhepo yakawandisa. Asi pakazeswa mawindo vakazoya vakaisa bhatasa zvaoma. Then ndo one yakaiswa do. Saka thingi vachange vachimuvha kupinda mumba iyoyi musi wemugovera iyo haisati yaiswa do nemawindo. Saka zvinhu zvacho zvichakaita manyamambire nerongo. Aya mawindo aya asati aiswayo ari padivapo, tichibvisawo muzvidhishi zvinhu nekeji yedu inoramba ichifamba nesu. Then ndiro idzo dziri kugara kuchimbovhurai 2 seconds mambuya vanhu vaone mucardbox. Mbuya mungozvazana mbuya hanzi zvangogara mucardbox. Nekuda kweimbuya muchiita fimbi mucardbox kudai kuti hapana pendingazviisa kurongedzera ndotorongedzera mucardbox zvinhu zvangu zvogara zvakanaka. Ndinotora ndichizviisa mucardbox ndogara nokuti vanana koza mami chichakadziva dzazviwanikwa dzaiswepi? Chichakadziva handina kudziona wadzise hadzia dzichapwanyika chete wodzaiswa kukeji dzaiswa kukeji ndakarwadziwa zvechiti nhandi
Kukapu zangu. Kitchen units. People, it is there. Kitchen unit yangu. Toilet kitchen here. Hakuna zvinodya zvose zvakazara imomo. Makrimura yenyu zvingwa zvose. Hakuna neukinochoona. Ero sealed. Zvirema dzaitaka huku dziya saka tava munombuya hatichiudzwai kuti makuda kuita sei manje. Matomatisi takazonotenga mamwe matomatisi zuro kufamu kwatinoenda kunotsvaga matomatisi. Ehe. Chitiradzai zvamanoda kuti apapa. Zvandachida kuita apa ndochidai zvogara zvakadai zvopora. Kana zvazopora manje ndozotora mupera wangu mafundi ansati ndatondogaisa ndogaisa hoita ufu ndodhunga imomo kudhunga kudini kukurunga zvosangana makwana zvinoswera zvakadaro zvichivira ndakavhara zvino handizvivhari kuti zvipore. Nokuti tikazvidira mvura zvichidziya kudai zvinotedza. Saka tongosiya zvakadero. Tinongosara zvakadai zvotonhora kuti no. Ndotoya ndoisa hangu mumera wangu. Ndodhunga ndokurunga ndosiya zvakadero. Mangana zvinokwera zvakadero zvichivira. Saka matutorials muchatiradza kusvika musokupedzera. Handinoge zvose. Mangwana kumbotaura kuti ravira zvakadii ndomboravira. Ndikawarosunga mumuromo kuti ngii nenge ndaravira tinoti kuchetuka radambuka. Ndopisa manje rokwata riripo richikwata riripo. Mupaka zvosvibira kuti ndo woita kuita bota chairo ndozvisa kwakadaro. Chimboti bvisai Zambia toilet top yenyu makapfeka top yechirungu kaimuziza. Chimbovhure dhombi zvabuda iwe zikisaivorese modeling chimbobva ipo muchende chikurumbi chana. Ready, show them. My frills. Mama ibvisire zvetakini yanga kanaka kudai. Ndimandinengera takini mbuya. Matita takini. Mabhodho atigare anengura saka umu ndofuka tichatsvaga zvikobra kuti tinge tichiisa musemende yachoni ndozvamuri izvozvizvi kudai so hamusati makugarwa asi nekuda kuti mamune smero yenamo dzemawindo dziya saka ayaihwisa musoro right. Makachena. Kuchena
muchizvikuza mega nhasi marumukira muchikoroba vakachibhulesa imba vachikoroba nhasi ndo first day ravakoroba kudai saka ndokungani kuchesa ndisi kuti cobreak chiita kuti zvibve zvese here izvo zvakacheneruka kuti tichofamba sei asi ndofunga ndikaenda kuchiredzi mutauro ndofana kudzoka nezvigaba kazviviri zvecobra yeblack toita kuti zvichikucheneruka kubve pamwe asi ini handizivi mbuya kufungawo kuti cobra yeblack ichaita kuti zvibve asi handambozviitawo zvinto zvinotobvawo chionekai vanhu nhasi ndimiri pakati pamberi pekamera tichakubatai zvakare tichakubatai zvakare pose pose tinenge tiripo nomumvura navari kure kumakumba ipapo ndinongoti jesu muri dombo bye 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 bye